Okay. Ndichitoona kuti manje acharamba aripo ndiani achabva ndiani. Musi weChristmas excellency kuri kushanda nhasi musi weChristmas. Ndokufunga kuti gore rapera sei anga achishanda ndiani anga asashanda ndiani. Zvitsva zvandingaita ndezvipi ndo musi waso zvinorongwa uyu muno mwari kumba kwakakazorera saka mafoni mashoma nhasi. Saka ndotorangarira kuti manje mangwana gore rinouya ndendina nani. Okay. We must introduce new programs, new policies. We must introspect about the past, our weaknesses, our strength. We must look at that and say, this was my team. This is the team that has delivered our vision. Or does it require interrogating it? And are you going forward with that team like you were saying? No, I can't release now. I'll make my statement on. Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karikitanga kukwepa new channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoga subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe takigirai nyaya ya buditswa Mure Zimbabwe nedi Zimbabwean Mail ya buda ishtaura about ma cabinet reshuffle ida kuitwa ne bato re ZANU-PF na vamunangagwa muri Zimbabwe vamunangagwa vari kunzada kuchinja cabinet yavo muri Zimbabwe. Ndafunga pane video rakaburitswa na ZBC during a visit yavakaita kumba kwa president Emmerson Mnangagwa. Vamunangagwa pavakabuda vacharayo vachiti vachaona kuti zvichafamba sei zvichienze, but he was reflecting musi Christmas day kuti vobvisa ani pachigaro zvakare vachisa ani. So nyaya yatenderera mastreets social media pane machanges arikuanticipatwa the likes of pana Superman Wanzira vari kunzi vada kudzorwa muCabinet zvakare. Valerio Sibanda, the Army General, vari kunzi vasvika makore ekuti varetire, so wanzi is going to be retired, but pane mahunga ekuti vari kuda kuwanikwa vachipinzwa muCabinet muri Zimbabwe. Zvakare ndofunga takaona vamatanga isiri nyaya yeCabinet vakaona vachibviswa papost yavo ZRP commissioner, but hanzi vari kunzi vanokwanisa kuwanikwa vachiitwa ambassador muri Zimbabwe. Tingazive kuti nyaya yechokwadi here kana kuti, but for the meantime ndo nyaya dzabuditswa. Anofunga Machanges akabuda on his excellence vachitaura pamusoro pe-retirement yava Valerio Sibanda achitaura kuti vava kuda kubviswa pa-Army General, asi pane mahunga ekuti vada kuiswa muCabinet. Nofunga takamboona vakada kumboiswa muPolitburo yeZANU-PF, asi pakaita nyaya kuti aiwa nyika itungamirirwe nemunhu zvanzi aiwa nyika itungamirirwe nemunhu ari mubato weZANU-PF zvinzi security boss hafani kuwanikwa achipinda nyaya dzepolitics. So pane mahunga zvakare ari kunzi vaValerio Sibanda ndo vada kuzoreplace vice president Constantino Chiwenga. Tisingazive zvakare nyaya yechokwadi here kana kuti yabuditswa naMachanges. So the Zimbabwean Mail vakabuda on their official website vachitaura vachiti President Emmerson Mnangagwa has hinted at a possible cabinet reshuffle in 2025 as tensions within the ruling ZANU-PF party deepen over the prospect of extending his tenure beyond 2028. Mnangagwa, currently serving his second and final term, has stated that he does not intend to exceed the constitutional limits of his mandate, which ends in 2028. However, the emergence of the contentious ED 2030 slogan has fueled factional divisions, with some members of the party advocating for his continued leadership, while others criticize the move as the distraction from the country's pressing challenges. Critics within ZANU-PF argue that the focus on prolonging Mnangagwa's tenure obscures critical issues such as corruption, inefficiency, and economic stagnation, which have left ordinary citizens grappling with poverty. Political observers suggest that the anticipated reshuffle could serve as a strategic move for Mnangagwa to consolidate power from sidelining dissenters within his government. The reshuffle might not just be about improving performance. This could also be about ensuring loyalty to Mnangagwa's vision, noted a political analyst. Mnangagwa has frequently reshuffled his cabinet in recent years, often citing
the need to improve efficiency and accountability in a Christmas Day interview with the Zimbabwe Broadcasting Cooperation Authority. He underscored the importance of performance among government leaders. This is the reason to reflect not just on personal matters but on professional performance. Those entrusted with leadership must evaluate their contributions to the people of Zimbabwe, Mnangagwa said. The president added that the review process could determine whether the current team was delivering on the government's vision or whether changes were necessary. We reflect on how we've worked as a team, what weaknesses I've identified, and what is necessary to strengthen the government operations. A statement will be made after January 1, he said. While Mnangagwa did not name specific ministers or portfolios under review, he made it clear that underperformance would not be tolerated. Zimbabwe deserves a government that works tirelessly for the people. This requires commitment and tangible results from those in leadership, he said. His remarks have sparked widespread speculation about which minister might be affected by the potential shake-up, with analysts viewing the move as pivotal in shaping Zimbabwe's political landscape for the remainder of Mnangagwa's tenure. The anticipated reshuffle comes at a time when Mnangagwa faces growing scrutiny over his administration's ability to address economic hardships and deliver on promises and prosperity. Whether changes will address these challenges or deepen divisions within ZANU-PF remains to be seen. Mabuditsiro akaitwa nyaya iyi muri Zimbabwe neti Zimbabwean Mail vachichaura pamusoro penyaya yakabuditswa naMnangagwa iyoyi yekuchinja the cabinet muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoiona sei nyaya yatiudzewo zvamuri kufunga mucomment section. Okay. Ndichitoona kuti manje acharamba aripo ndiani achabva ndiani. Musi weChristmas here excellency muri kushanda nhasi musi weChristmas. Ndokufunga kuti gore rapera sei anga achishanda ndiani anga asashanda ndiani. Zvitsva zvanengaita ndezvipi ndo musi waso zvinorongwa uyu muno mwari kumba kwakakazorera saka mafoni mashomanasi. Saka ndotorangarira kuti manje mangwana gore rinouya ndendina nani vadenge vabvandi vanani. Tuna gore dzvakai. We must introduce new programs, new policies. We must introspect about the past, our weaknesses, our strength. We must look at that and say, this was my team. This is the team that has delivered our vision. Or does it require interrogating it? And are you going forward with that team like you were saying? No, I can't release now. I'll make my statement on after the 1st of January. And I'll make my statement just to, because just now everybody is happy that Christmas and we reflect how we've worked. I want you